Right, kusakana kwatiri kuita zvekare pano paZerare 263 panova ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on that notification bell. Muri yeZimbabwe maprofita kana kuti n'anga voita zvinoyera muno munyika yedu yeZimbabwe. Why ndati voita zvinoyera muno munyika yedu yeZimbabwe? Ndine that guy erge nditi sekuru vandakaposta panapa paZerare 263 mushure mekunge vachinja shizha remumuti kuriita mari usadhora rekunotenga chingwa usa riya rekuAmerica varichinja kuriita kubva kushizha kuriita US dollar. So ndichakusiyai muchiona video remunhu uyu. Wapedza kuona video tozvonofika comment section, credit this video kuna director Naiza Boom. Atisei maweeks ndatione this video. Tumiri ruite makadize atofara makadiwo tiripo ndandiri kungodarikawo ndikuona zviri kuitwa apo. Vari kuitwa iko apa pari kugadzirwa mari nemashizha. Mashizha ari kugadzirwa kuti aite mari. Vakadzirwa mari kuita mashizha? Mashizha ndo ari kugadzirwa kuita mari. Zvakamboitika kupi izvo? Ndo zviri kutoitika vese apa. So muri kuti mimi munochinja mashizha kuita mari? Ya ndizvo izvo. Chibotiitira itoni. Ndatongodirect kuone timu ravo vakachitanzi pana kule vari kuchinja mashizha kuita mari kasana varega ndisvike tione kuti iriwe. Okay. Toferidza kawanda. Misai. Imimika. Yes. Iwe. Musadare. Ko upfu ndio hiyo. Ufundo kuti mari kule yakachena. Alright. Amana i 10 mari yachinjwa ipapo hapana kana mari. Muda uita imwazi? Todaita imwe nemashizha iwaya. Alright, saka nditangire nyasoro wa close up kuitira kuti vanhu vaone. Aya mashizha guys. Tora 10 yako ise pakati apo. Wakaipeta pakati. Tinyazo kuisira i camera but ipeta ipeta. Sawa. Right. Bata. Aya mashizha achimaisa pakati peyo. Animaona kuti paiswa 10 hatina kubvisa kamera iripo. Ndauramba ndakaisa ipapo pamashizha. Mushonganze ndeuyu. Mati mira ndibva ndangosvitora zvezikawanda. Ratanga wavhura futi asi vaone kuti hapana zvaisirwa. 10 ichingori iyoyo. Right, handichabvise kamera. Kamera yoramba iri ipapo munyatsoona. Azoisa maziso. Adisuvisa kamera. Kamera diskuvisa chiri takaisa. Diskuvisa. Yeah. Panozonzi havasombobvisa kamera takatarisa kuti mune chinhu here. Hanzi tose chabhegi nze wadata ari gadzike mbegi. Secha kuti mune chirimo here mbegi. Mbega muna chirimo. Alright. Mira ndisabvise kamera yangu pa right ndiratidze bhegi. Bhegi razunzwa nyasuzunza ikwese. Hamuna chinhu. Tira kuti tinyatsoona kuti hapana zviri kunyebwa here. Right. Kamera yedu iri pano ramba iri close. Sina chirimo. Vara.
takuvhara bhega iswa muna chingu kavharwa bhegi kamera isati yabva nazotarisisai varungu right iro rariya kona mushonga wewe nika mimi usadare chaitika chain hiyo chain yenyewe pakati tava 50 sai inototenga ere mari kana 100 mimi inototenga ere mari inototenga bibika ineka ribbon saka vanonzi ani zita sekuru vanonzi sekuru Chirandu vanowanika kuEpworth Overspew Epworth. Munongoita zvemari chete kana pane zvimwe zvamunoita? Tinorapa mwana matambudziko zvikwambo zvidhoma mukati memishawo zvinonetsa vasingaroorwe mabasa vanoda kusumudzirwawo mabasa zvese tinoita. Nangu kuita kurowa mutara. Nangu kurowa imimi kaimi. Ya mawani. Ndio instant money mari zina mhiko zina ropa. Samari tomboti idogadzira chibuda ipapo. Ewe. Ya 15,000 togadzira chibuda ipapo chienda nemari yari kuda. Ya pakati kuti ibuda yakachena. Ya. Ndizvo zvamuri kuona izvi. Ya ndozvatasanganawo nazvo munzira izvi varungu. Ndozvatasanganawo nazvo tatongoti tichidarika ubva tangoona wakachikora tikati gatimbonoona kuti vari kuitii. Saka tanzwa wamwe rutanzi vanga vari kuchinja mari iri kuita vari kuchinja mashizha kuita mari. So tombori pane vamwe vanhu vada kubatsirwa kana vada kubatai vanokubatai pachini. Vada kubatsirwa vanondibata pa 0789 76 3503 0789 76 3503. Ndoma saka munotobatsira ma problems ese. Ndingati ndobatsira zvese ndiri kunyepa nekuti chirwere chemukondombera we HIV hachina mushonga wechivanhu. All right. Saka zvandinobatsirawo vanodawo pfuma, vanetsekawo dzimba, mabasa, kusumudzirwawo mabasa. Vanga vari kunyika ipi tinobatsira zvekare. Pane vamwe vanenge vakatengeserwa angava mastendi nevanhu asi hazvina kuzofamba zvakanaka, zvakangozoperera munzira. Zvinhu zvakaita seizvozvo ndoti vazukuru svikai kumatare tikubatsirei. Aiwa namba dzavo dzaunokwanisa kubatika sekuri Chirandu dzipa WhatsApp 0711772427. Ya dzimwe dzacho dzichazoiswa mu comment section panokwanisa kuwanika. Aiwa ndatenda rigati kukandawo pa Facebook wanoona zvinhu. Pamwe maybe pane vanhu vanoda kubatsirwa. Aiwa saka video ndobvumirwa posta zvangu. Aiwa munotenderwa kuti nyika izivewo. Alright, iri boy. Vozi unozoposta karohwa nemheni. Aiwa ndatenda sekuri. Last update iyo yabva nekuna Rabim Sunday. Last update iyo yabva nekuna Rabim Sunday. Avo mukoma vaShapriona vapisa ma-streets e-social media nekuti Shapriona ndine bepa randakabata kuti chachiprofita ichi handikwanisa hangu kuprofita inini, but pane chiprofita chapiwa vaNelson Chamisa reZimbabwe. Handisi kukunyeperai chiprofita ichi chapiwa vaNelson Chamisa, vataura zvakawanda maererano vaNelson Chamisa. Saka zvisinei hatirara hakwanisi kutapudza kana kuwedzeredza. Chandinokwanisa kuwedzeredza ndechekuti mulike this video. Much love. Babaramero ndiri hata yemereke chini dzinodhumanisa huma wedenga huma wenyika chandoprofita chese hapana changu dose kandichiti baba anditi ndatasha Shapriona
Enda 2023. Musi wa 21 June. Ndine pepa randakabata rakanyorwa kunzi nomination pepa. Ndiri kuverenga zita papepa iyi. Ndaona pakanzi Nelson Chamisa. Ndiri kuverenga zviperengo padivi. Ndaona vara rakanzi 2. 1 7 8 5 3 8 F 2 7. Ndiri kuona pazasi pakanzi masvingo. Ndakabata nomination pepa maoko. Remunhu abereka 2 February 1978 raNelson. Ndakaribata kuti terai zvandautaura. Ndadzina baba pinda mberi kwenguva. Ndaenda kumberi kwenguva ndichibvanganyura muchapeta chenguva. Handina kuona mukomana atonga nyika. Tererai zvandautaura pano. Ndaramba ndichibvanganyura chapeta chenguva. Handina kumuona. Taita ntaure nyaya iyi. Gore 2028 muna March kusvika September nyika yenyu icharira zvigwagwa. Ndaona pamadhevele paririmba chihudzi chemoto kuine vanhu baba Petros baba Ramero. Ndaona vanhu vanga vachiomberera nekukuza hurure pachiuru rinoumbwa nemadhaka. Ndabva ndanzira baba vana kunyika yevanhu unovaudza uchiti varume hurure pachiuru harikume ndini ungatokuma uchirikumira. Ndo zvakaita bhuru rinoumbwa nemadhaka nemate. Hondo yandaona ndorai pasi baba yevo. Hondo yandaona yandityisa. Ndaona munhu mutema anotaura chiZezuru apandukirana neumwe muZezuru. Ndaona mutevele aita mhandu yemuZezuru. Ndanzwa kurira kwezvigwagwa. Ndakadzina baba hanya unoisa mutsa. Unoudza vana kuti varume ramuchakuza harikume. Baba Ramero pachasvika mashoko aya kune vamwe vanhu vachati ndiwe kunyepa. Baba Ramero kana ndiri wekunyepa ngatisanganei kuseri kwezana.